Amen. Vanhu vanofanira kuwana zvinhu zvokutaura ini ndafa. Vanhu votevera sure kwangu nokuti ndatofa
Vai tu vai fazer com a swanga a cat doctor. Saca ele para isso angu cara não estou falando com ele. Não estou falando com ele. Saca quando se nevar senhor. Gatinho zumba de para família Edu. Jo a noite o ano para nevar. Dia acha pupu como se o rock fago comum. Só que pupu rock vai para Miranda nasce. Quando você arruma pupu para mim saca naca. Vamos fazer o cheiro de zumba para o mundo. Aí se para o pupu de o mundo. Eh va signor regano kudze pano popere wa munhu apasha wa mwana kuti it is not our inema nokuti rugare patei vanhu vanogona kupomera nyange munhu akanaka vanodinze vanopomera vaishaka kusimbisa kunaka komunhu futi Jesu pache zvako akanzi uno mweya akaipa Jesu pache kwa akanzi una manjo rugare vanyangwa Kana shukuru chiti munhu nga ashai kuchano pomerwa. Shone ino rivei munhu nga ashai kuchano pomerwa. Mupirisita vajere. Zvine riva kuti ndinofanira kukupomerai imwe nguva kuvengana. Asi kanda kupomerai ndapa mukana vanhu vendinoudza pamusoro penyu kuti vachifembedza kuti ndizvo here zvatakawana manyama. Musure mukushaya kwazvo washaya kwazvo munopomerwa nokuti nokupomerai musina. Rugare. Amen. Rugarwateni. Amen. Sake ndoro kwaroti munhu ngashako zvaro nini? Vanogomerwa. Rugarakarwenes. Amen. Sake vanhu vanofanira kwana kutaura zvokutaura kana ndangofa. Kana imangofawo vane zvokutaura. Zviri zve zvokwadi zviri zve nema zvinongotaurwa. Asi zvinopomerwa munhu kana zvisipo makorokoto. Vanopomera havaregi nokuti ndobasa ravovo asi vanhu uchingopomera munguva topa mukana uya munhu kuti achinatsa kufembedzwa navanhu agotopembedzwa uchiti hai ndiyo teni nokuti vamupa mukana kuti vanhu vamufembedze nokuti une zvawataura rugare kwazvo rugare vatendi ameni Regandi, dat is niet wat we als dat we dat we komen naar komen hebben Rugare. Amen. Regandi, zoek een vangeren kan je parizwa. Wanneer we ons van zo'n pakunaka, wat Baba was zegt. Chere niwo, chere muzi, mei angul. Daka moet het artikel kubaya kata orangat. Kweden naast kunnen we nu kwa, moet kwa angwan. Als niet daka de muzi, mei Baba zegt dan ik Amen. Kutere vavo ndiyachopima wo zvandiya kuna pana vani vanavaseja ha makazviona vo rugare amen rugare regai nditi vanhu mose mapupura imi vanhu mose mataura imi ndakunzwa ini rugare mune sei ari pane zvimwe zvinhu zvakandakamborava kuna mabasa umwe munhu umwe mudzidzisi wambo zvichitaura zvatabhita kwaitabhita iye achiri mupenyu shekura bhuku rinoti Rufu rwamubata vanhu vaibatsirwa natabhita ndivo vakauya nezvinhu zvavaitopupura pana Peter somutungamiriri rugare ngari venesu nokuti rugare vatendi kana ndikambotaura zvimwe zvavina musoro zvanditaura pari shoko zvakanaka okatiatiriikanyani rugare ngari venesu zvimwe zvinhu zvandaida kutaura zvokuti munoziva here kuti tabhita asongana norufu munhu wakatanga kuziviswa zvirwapa tabhita ndipita rugarangarimenesu mutungamiriri wakwe kana muzioni akafa kana muroma akafa kana mutsangamichoni akafa chokutanga kuzivisa mutungamiriri wemunhu ndezvokura mwari voukama vose zivazivisai asi chokutanga kuzivisa mutungamiriri wemunhu Rugare. Amen. Ingazononoka ndiri koko. Takafara baba vaseja. Takawati makaudza mutungamiri akava pano akaperekeza mwana wake segamba. Zvakanaka izvo. Amen. Tokutendai kugona kuziva. Vamwe vanhu vanoenda kuparidza kwavo. Vamwe vanhu vanoenda kuchimiro chavo kana kuzokuoneka vachiita pamiro pavanenge vari.
Wodi nyanga bisho pari pono ngosi dini, ngo zikona anti zo. Uno zikona asi zino mtunga mi. Rukare. Rukare. Tenda kwa ndarisa kitora. Ah kan. Anti zo. Rukare chini. As nyaya yangu yangu ariyo kuti. Peter adani wa manji. When one two or soon, so I got to write a picture. I started a picture. What's it? Chema, what's it? Nay, what is it soon? Is teachers was one eight. Rugare, ah, it is only this. When ever, why that a picture? I reckon right this room. I got a pizza. Rukare, amen. Rukare, amen. Asiyoko nonde zaka, ngatiti kana munhu akaenda kubasa. Imi munosenza kuharaini muri kwa kadiri kwose kumunosenza. Musiri mukusenza kwei wakakupinze basa unofanira kupa chii. Bye. Rukare, amen. Tabita wafa, vapenyu vanotijena amuka aramba chingoturukira. Asiyo pache zvavo kuti. Chichi mchavanga waka gazira kuti musure mukuna machungo pfeka kana kwa machipua chichazo mtenda ni chichi chii kungwati ngorarama ngo tishandira rugari batendi amen rugari batendi amen da vira tapite ini ndati cha manyarazo na makadziro zvakadini zvakasiyana isa kumanyarazo zvimwe zvatingaparidza tiita sokubetserana hedu zvakanaka tongobetserana munhu akutendeka zvakangona kazvo asi tavinga pano kuzonyaradza vanhu vakadini vakafirwa ndovhangeri ndobeka rugare amen asi vakafirwa pano vari muno vana baba vachikati vatotaura Nawamu was like that. I was about to put in the social problem, but put Munonga is a kind of moving wrong word. Zakana Gazasta was sent ya. Wakanda was your lecture manas. Dokumira Mumongas and Zerbo. So far is also wrong by Sita in Pachangu. Naraka Gazira Chimotuba to convert it at Chokut. See, Rukare, Murao Babriga smoking, dig it out. Rugare. Rugare. Amen. Kubora kuno mtemu wandakaona wakashata. Kubora. Ah. Wanu ngavatambe 90 minutes. 90. Right. Asi kwasara 10 kana 5 minutes. Unotora munhu sina mbotamba kubva ratanga chingodai.
Unaona landmini whatever. Baka eh akati sapu. Right. Wewe tanga 85 minutes. Yo is we men is that a bodini? Is that a bodini? Rukarvacheni. Amen. Nema kaya mutemu we bora. Asi biruku ti amsesa usinu uchaka bunya. Asi. Rukari. Unongo wa mutemu we bora. Unongo isirwa meneyo. Moto ngo tabura pana sukita. Abazo we. Ah, imichisi ngani pesi. Mutemu unongo pesa wa. Jogarika mashoko. Rugarwa tendi. Amen. Ngatiterese mashoko. Chakanya kukosha kuteresa mashoko. Rugare. Amen. Rugarwa tendi. Amen. Musaka rubona panako. Ndabva kuna tapita kuti vanhu vada tapita rarame veda mupei. Akuna ngoti ngarame ati pe. Vanhu vaiti kana vaseta zvakanaka, takufunzaiwo pano. Pano muwanga neniwo ndoti varumbisa. Asi chokuwadzadza nhatina. Saka tonyaradza sei kuvanhu kwaseta 21 verse. Reka ndiverenge mashoko. Ya. Kuna wa Philip 1 number yakaita 21. Ya. Ndomanyira pa 21 papo. 21 yoti. Panoti. Panoti. Nokuti. Paulo ndiye bishop prima heading. Paulo unoti nokuti. Nokuti kwandiri. Kwandiri ni Paulo. Kurarama ndi Kristo. Kurarama ndi Kristo. Kufa kufuma. Kufa kufuma. Nguve vakararama Kristo vaitenda kuti vararame. Kazhinzi kufa kufuma kureva kuti kana tikabva muno munenyika tinoenda kunhu kusine nhamo. Rukare. Amen. Rukare. Amen. Ndambiri ndiro kuti ndiro vanhu vadzani. 22 noti. Zvino. Kana ndichirarama panyama. Paulo unoti zvomunofanira kuziva Kristu wose. Kana ini Paulo ndichirarama panyama. Izvo zvichandipa zvokurara kwangu panyama. Ndo zvinondipa zvibereko zvokubata kwangu zvinyore. Handizi kuchandi. Mira. Rukare. Amen. Rukare. Amen. Paulo wati moyo mudere Paulo wati kana munhu achirarama panyama ndo zvinomupa zvibereko zvokubata kwani zvinorevei zvinoreva kuti kana munhu achirarama zuva nezuva unomuraramisa iyeye une zvaanomuraramisira kuti aite zvofanira kukoshera ini zvofanira kukoshera iwe kuti zvandapedza zuva rose iri kubva mangwana kusvika todo pane munhu wanditendera ndamuitire chii ndaite chii Rukara tendi. Munhu angora angopi upenyu kungoti ngangorarama ugopa udini. Vazhinji toti nguva munhu yakwana. Chinokwanisa nguva nechokuti nyakidemu kaita kumabasa. Motopana makora makanzi kana mangosvikabva munoenda muchirida muchingadi. Motoenda kuti nguva yakundi adini. Zvakanga vakuchengetera murudo zvapera chinja. Ndo munhu wakana chirarama panyama. Nyaka kanzi wafana makore matatu. Ndo zvada Jehovha. Zvakanga pfungwa makore matatu wawo. Jehovha anoti wakatobata watopedza. Saka mukupedza kwangu kuti uchagobate panyika haunyacho uchabata chiuya rugare kuti achindokupa iwe zvakakuraramisira zvawamitira zuva nezvorara kuraramisa rugare rugare kana munhu achirarama panyama ipapo panofanira kuti pafarwa zeni nokuti kana munhu kureva kuti pane zvimwe zvinhu zvatinotopromisa indakapromisa iwe unopromisa vanhu tinopromisa kuti Viki inouya tinofanira kutofanira zvendinoda zviasiano pera viki inouya kuti zvipa nguva inoti wamberi usati yasvika kweiri asi ino munhu unoraramisa uchironga zvimwe zvinhu zvakatoshata zvounoda kusvika viki inotouya iyo usati wasvikako varume kana munhu achirarama panyama mwari une zvaanotiraramisira zvaita vaseta ndo zvavairaramisira zvavaenda kwavaenda kwanzi vaienda kunokoko ndo zvavairaramisira kana munhu achira ndo nguva yekubata uchibata muvanhu uchiita zvakanaka muvanhu uchiita zvakashita muvanhu vanhu vosaona zvokutaura mabasa omunhu omutevere rugare komere tiri pamunii kana ndichirarama panyama ndo zvinondipa zvibereko zvokubata kwangu paulo woti handizivi chandingasanangura Pamberi number 23 note 23 note zvino ndinomanikidzwa ndinomanikidzwa nezvinhu zviviri ndinoda kubva pano panyika kuti ndive na Kristu nokuti kuva na Kristu ndezvinopfuura nokunaka
Chitoze. Acha. Rugare. Yes. Rugwaro rwati. Ndinomanikizwa nezvinhu zviviri. Vamusa. Ndinoda kubva muno munyika kuti ndive na Kristu. Nokuti kuvana Kristu kwangu ndo zvinopfuura nokunaka. Chero kanda pama jangamisheni, chero kanda pama zibaba, yakasingara bhaibheri, asi vanongopesa kuti ngatiye zvakanaka tinde kudenga. Ukanda paoroma, ngatiye zvakanaka tinde kudenga. Vanongotora zvokudenga. Asi nguva yamaingira kudenga machi, kana kwenzinga kuchindwa kudenga, vanhu vachadi. Kune pendwa sei? Chito sei? Chaizvo. Chaizvo. Rugare. Rugare. Amen. Mweya wakarira uyu mweya mweya inorire ndiona mone sikupfu masikupfu aya inyati mweya kupfushite nani sikupfu ni pana baya Paulo what? Ndino manikizwa nezvinhu zviviri. Ndinoda kubva kuti ndive na Kristu. Pamberi padozi, zvimandoda kuti ndigare nemi, asi izvani kuti zvitaura hangu zvogara nesu nokuti kuramba kupenyu chingori chingwapo. Asi Paulo what? Ndino manikizwa nezvinhu zviviri. Ndinoda kubva kuti ndive na Kristu. Nokuti kuva na Kristu ndiyo zvinopfuura nokuna kapwana, vanhu vanodziva Kristu. Tinonavatira kuti titevere Jesu. Jesu what? Ndiri zhira nezvikwadi noupenyu. Saka kana tichida kupenyu hwakawa tinofungidzira rukaringano yesu tinofanira kuti titevere makwara ako okuti kudini okufa rugare zvinoreva kuti baba vasedha zvavaita zvakanaka zvose vanhu munhu wavaitisa wavaitisa kuti nguva yakwana kana kati nguva yakwana vanzi chiuendei ndatora mwana wangu tichinomupa zvaidini zvaaita isitori zvareshaka tarichamupe chii saka Vana masuka woye. Vana mai woye. Wokama hose, nekereke yose. Hapana chakareseka chakatwa namwari. Mwari wakatorera masuka kuti vachinopa mubairo. Zvinhu zvomokupura kuti vaigona. Ugari vatendi. Amen. Hapana chakamboreseka. Hapana. We makorokoto. Amen. Makorokoto nokuti pamwe waigonagona asi vamwe namo nguta unopinga dini nokamuchitoziva kuti wakanaka kudenga wakatonaka vacho kuti vandinopuwa zvakadini isi ndo manyera dziredi rugare rugare asi vanhu mukusaida kufa manje vanotinoshopera chii chakadai Ungafunga kuti kuda wakafa. Yezvo kuda upenyu hwavo ivo rugarangana nezvo. Kutsakira upenyu hwa munhu wakafa. Varume kari kana zvokutamba tinopera pana. Havandi kwasave kunotsvaka kuti wakafa muke. Vanoita kudzivirira ivo kuti varamba chingova vai. Vachitsakira musita remunhu wakafa. Kuramba kufa. Kuramba kufa. Asi Bishop Redu Paulo what? Ndinoda kubva pano panyika kuti ndive nani? Asi ore, iyo Kristu kana chii ini ndakaenda wakati handimbozvo zvakataura wakati vakomana ini ndeinda handizvo asi ndinozouya zvenugamuchirei kuti apa pendiri mugodini? Ino paakaenda ndopetinovavarira ndopatinotengesa doro Ndipatinoda kudzidziswa nevadzidzi musavengana, musatukana, musaita zvakati. Izvokwadi zvose zvomotaura kuveza kuti mweya wemunhu ugare pamuni pakanaka. Kuti kana rufu ruchimubata agoona kuinda munzira yekuti Jesu unoda vanhu vakangonaka. Hapana nyaya. Uye tachitovezwa kuti tigozopupurirwa tikatsva pave tichitoosa vasedza. Rugarangarume nezvo. Vane rupa rakanaka vanogamuchira kuti kupadza kwose vati kubetserwa. Vazhinji vedu hatigamuchiri kuti kubetserwa. Amen.
Je suis un peu plus de temps. Ah, pas grave.